I don't know. Which one? Pamwe madaris manyama masikira sei kuri kunaya here kunokura Stenberg kuri kunaya uko mvura iri kuzhaka mvura yafamba rodhi yose chizhaka wena Linda wakatanga hallo isofoni pachachi tauraisi pachachi mvura iri kuzhaka kani atafamba zvatoda because of mvura wakani anzi how are you sis Melly na Dumebhi hello babes na Phoebe David Phoebe hi Phoebe Patricia Mugano how are you Loveness Rain how are you muri sei madarisi manyama azifona isati yakasika Dumebhi akuti ake akuti ari zhara rinanisi pana ane zhara asi toda kuti mbondikagara ndombodla chiteka wei changu chirumu nenge zhara inenge yakuda kutobata ipopaya ufunge akudonda ipopaya maswera sei tadzoka kasande tati hatina kumboswera tiri tese muri sei mumamana gaisi ndoda kumbokutendai madharisi tisati tamboinda zvedu munyaya dzedu dzekungorashika hedu idzi ndoda kumbokutendai madharisi muri pano ndinokudai mese ende mune rudo murambe makadaro zvisingaiti madharisi tisingakangamuka kutenda mai vedu SIS MELLY mukoma wangu mama moyo iyi handizivi kuti ndotota ndokuvabereka nei chaiko ndivabereka nei chaiko handizivi moziva kuti ndingadei chimwe ndokusumudzirwa kakakadaiwo ende dai pasina ivo ndiani aindizivawo zvangu ini wangu ndivo vakaita kuti ndive pano padhairisi ndizikamwe nemi madhairisi anondida zvisingaiti madhairisi manyama mabhishu nemamwe asiri mabhishu aiwa ndati nemamwe masiri mabhishu manyama daianga vasiri ivo maindizivawo hangu ininiwo mwana wokugokwe ndinokudai murambe muine rudo rwenyu musaitirei ndoga murambe muchingoita ndinokuzivai madharisi munoita ende munoita zvidhafudhafu ende handisiri ini wekutanga ndinokutendai zvisingaiti madharisi nerudo rwenyu rusingaiti chairo chaivo murambe makadai God bless you ndokudai zvisingaiti ndozotenda kana idzo mbinga dzangu dzimwedzi handongoramba ndikuwedzera makore ndingoti Mwari ngavatore makore angu awedzere pambinga dzangu ipapapa ngavawedzere zvavo nekuti hakuna umwe munhu ane rudo rwakaita segunoita madharisi fungai kuti munhu wongodhiraivha kubva kwaanobva uko okutengera foni ungokuti Dumebhi ungotengerwa pamwe rudo rwakakadaro hama yakadaro ichitadza kuitira ukati zvakadai taurai kurarama nevatorwa kutori nani kurarama nenyama yako tarisai taurai munhu kutovaka ukama kwandiri kuita moziva kuti ndaingogara ndisingoti inini ndakazvakwa ndiri wani mwangu akashayika ake mupinza but ndakutoona kuti aiwa handisi wani ndine vanhu vakawanda anondida chaiko hanzi wakazodii kuDurban ndakakuisira meseji katika ka1 chido tsangu kufoni handisinazve ndava nebango zvendambokuratidza ndane banga saka madharisi mugara muine rudo rwenyu rwamunarwo musaitirei nini ndega ende ndinotoziva kuti munoramba mune rudo imi madharisi angokai koni ngotenge kubazvako ngonzi Dumebhi munhu asingatombozivi kuti haana kana ukama neni kana rudzi neni abvangonditengera so ndingati munhu akadara ese hama yangu tori hama yangu atova hama yangu munhu ane rudo rwakadai ndingamuite zvokuita sei
ndakavawana zvisingaiti hanzi wakawana sisi vako meli zvisingaiti mera moende moyo unonhuirana zvisingaiti sikweduwana vaera moyo tinobatirana nemazvona hanzi ndokufarira Dumebhi wedu Dushu wedu Free Spirit. Thank you Juliet Mango, thank you. So madharis kuri kunaya mati kuti ikone weather yanhasi kuri kunaya zvisingaiti mukadzi nemukadzi nhasi imbobuda kana uri muno muSouth Africa enda pamakula utsvage vix yako paside izvezvo ndichitaura so chimboteererai zvandoda kukuudzai tsvaga vix yako Vaseline yako paside teererai mungoti hashawo harina matips ndine matips chimboteererai munzwi mukadzi wega ari pano tsvaga vix yako tora Vaseline yako izvezvi so ndiri pano kune kachando kaka ndimbokuudzai muhwe zvimwe zvinhu zvinonaka so zvinotapira zvanoda kuudzai kuti nhasi memuchingo wakunakirwa koga vix yako Vaseline yako blue seal yako paside wosanganisa vix yako nevaseline wozora pasi petsoka wopfeka masokisi ako vix yako direct wopfeka kuzasi munondiudzei imi haya nhasi vana baba vanenge vachinakirwa mukuteerekwa iwatanga hanzi Dumebhi watanga nonzonzi dzako muri kuzviwa here matozviita here izvozvo ndo zvandiri kukuudzai kuti ndati vix blue seal Vaseline wotora Vaseline yako nevix wozora pasi petsoka unongoti wageza ta haungozoiti usina kugeza wogeza woisa pasi petsoka wopfeka masokisi ako hako wogara wakapfeka masokisi wopindako mamorning shoe ako kana kuti hauna mamorning shoe oro mapatapata ako uchifamba vix yoga yakadaro wobva waiti ndonye muya munhasingeni vix iyi inoramba ichidzora kahiti so apo inoita kuti urambe uine kafeeling kekungowakuda vaya vane mafeeling anga akuenda aya nhasi chimbomadzosa ine vix torai vix mubva maiti uku nhasi uku munohwa kuti hai munondiudzai munoya monditenda ende kafeelings kanobva kadzoka because tozviziva vix Vaseline pasi petsoka vix iri yoga wobva waisa uku asi vix inoshinya inokakunhirira kainoita kakusunya so vix ine kakusunyurira kainoita kuzasi then wobva watora stone nemahosi ako kana mablack hose kana reblue riya wobva wati stone yako wobva wati mablack hose wobva waisa imomo wozvikudza zvomelta wobva wamwa kahiti koramba karimo musystem mubhodhi makomo wobva hanzi Dumebhi unoda tiuraye vana vamwenere nhasi kune kawedha so ndoda kuti nhasi mutomboita wekuti ziya vatomboita kuti hei nhasi mai mwana mamboya makaita zvekuita sei ndozvanoda kuti muite nhasi mazvinzwa ndatiisai vix zvandiri kukuudzai kudai so nhasi mozoti kwai Dumebhi ashawo hatiudzi matips ko anombozvifambisa sei nhasi ndakuudzaiwo ukaitai zvandiri kukuudzai izvozvizvi moti vix yenyu woisa umu nemahose wapinda zvako mumba mahose wobva wasiya rimwe hose rako 1 raunenge uinaro iri kana makuita zvenyu magames uchidya hako hoo rako uchifudzira uchikamunyungira uchimunyungira zvako mulombolombo kawababa une uchimunyungira kane vix nehozika aiwa teererai musangoti Dumebhi uda kutiuraisa ndiri kukuudzai zvanoda kuti muite nhasi because weather ina kumira mushe amene vari kuZimbabwe kuti kuri seiwo kwenyu ikoko kana kuchitonhora saizvozvizvika ingoitai zvandakuudzai because weather yacho iyi haina kumira mushe ende ndoda kutoti mutoita zvivana nhasi zvivana zvitoita ende mutovhara vana ngavaende kure vana vasatambire mudhuzi because nhasi kwedu hatisi kuda vana baba uku basa kwangu hatisi kuda vana baba because nhasi ndemufaro vana baba hatisi kuvada nhasi dakutombonozvororawo ndiri kumba kwangu saka ndapawo mukana kwamuri hanzi mumwachatsva unogotsva nei munotsva nei nhaigogova mimi hamutsvi hanzi we Dumebhi wakambozviita saka ndichikuudzai ko ndinongotaura zvinhu zvandisina kuita here
Ndotaura zvinhu zvandisina kuita here ndinototaura vanoita kenza yeikoSISmeli havaiti kenza husi mushonga uyu hapana kenza yandiri kukuuya munomboita ivesilini kaSISmeli vix nevesilini inongosunya but inotoita kuti mafeelings aya alright teerai SISmeli kanzi nditaedibisho hautiona nditaedibisho sora vari kwabusiness rekuita kuzuva honai chatova kuzuva honai guys chakutotsvaisaakuchinaya ndakaoma hanzi what happened to the 16-year-old boy 17 aenda kumba tatomusiya achaisa uya akatoti ndakuenda kumba hanzi wakutuka kaka chimurenga ungotuka wako dhume basi neinewe zvako andina zvoinituka hanzi kushata minu yanonzi chimurenga gandanga manje ungauya kuzongotuka munhu just like that aunyari itanesi yakadaro autonayo sonowoikadari siriro peji rako chira ende kumapeji kwenyu kwamajera utuka vanhu pana baba itwe izvo hautooni munhu wako kuti unonyadzisa kungofamba uchingotuka vanhu asina chakukanganzira chakutadzira kungotuka munhu kuti kushata ndiye akazvisika here munhu akasikwa namwari ungoti hautonzi kunyara saka so are you feeling better now because wamuza kuti kushata uri kunzwa uri right because wamuza kuti kushata todzokera nguri vima chanjani woda kuti tidzokere rini kuti let's go back majachani todzokera rini kokwa kuti hande kudebheni ndingazofare sei hey hanzi I'm here for you nayo atobloki anenge atoblokiwa hanzi begakatiparira maghosti iwo nezhara inatina zhara inola ndingodiwe nemadharisi aya ndi ari ngokupedzera ndona foni kushata ikoku kuri kutobhadhara kushata ikoku kushata uku uchingondituka kushata kuri kutobhadhara ine ndiri kutobhadharwa nekushata ikoku vanoenda kudenga aiwawo nai ndingotituka zvedu sanena zvazvakambotanga waumba wako munhu uyenai pana panofamba wakafemera mweya akanaka kuti ndakaumba uzvu ndauya naye tozotangira ipapo kwasotogona kumba munhu uchituka unokaumbwa namwari kubenzi hanzi naalicia mhoro iSISmeli yes ali uri sei so ndakuudza izvi izvozvo izvi ndakumbosana kuti ndite retired ashau rinonyatsogona kutengesa kuti utengesawo matracksuit ndoti kudiko kana chitengesa ndotanga sei ndidzidzisei because ndingangojaira kuti masambe baby let's go ndoti seiko ndidzidzisei ndikutengesawo because haiwa ndichatengesa ndichatravel kana Zimbabwe ndingatofambe 3 days 2 days ndichidzoka ndichiyakuhodha ndichiinda kwese mazviwa love you Sandra Mshawati uri sei hanzi mhoro Dumebhi ndeipi yako uri sei so maisa here vix maita here vix iya itaika vana baba vakutochaisa ndonguva yacho iyi kuti vana baba vaningire hanzi Dumebhi asi uri bhishu here matips ako awaka manyama ine matips asingaiti vana baba vakuchaisa itai zvandakuudza izvozvizvo itai muita faster vix neswa mukapa kajira pakotonu oro kajira kakachenawo wotanga wageza wopukutowo kwakoko koitawo zvakanaka komo wotora vix yako woisa asi watombotanga wambozora imwe pasi petsoka veseline wozora hako mumiri wako animoziva kuti veseline inochengetedza chando inoita kuti urambe uchidzirwa au kana pane zuva kuonai hautonhorwi neveseline so vix iyoyo futi ukatozoiisa futi ukauka ndo zvekuti wobva watengako maholes ako kana 4 woti stone yako woisa muchigubhu wokuchukudza womwa wosiya rimwe hozi riya rekuti kana asi pane vakadzi vasingadli musomborombo wana baba here apa
asa mudli amudli here kana kuti tisi tinokudlira here kumabhawo tisi tinokudlira here kumabhawo wosiya imwe 1 yekuti kana mabedroom woriisa muromo paya paunenge makuita zvenyu mutambo wenyu uya wamene muchiita uya makuita football yenyu wobva wati switi rako muromowo uchidya uchifuridzira baba vanobva varamba vaine energy ihozi riya inobetsera futi kuti baba vabve varamba vachiwaka kamhepo kachingoita kachifefetera ende vachinzwa vaine simba rekuhwa kuti dai varamba vachiita vachida kuuya nazvo because iwe unenge wapfekawo futi kavhiksi kuno kuzasi vhiksi iya inenge ichingoita futi kuti iwe urambe uine mafeelings asingaiti ani maona asi ndimumotiva aiwaka wakaomapo zuva racho chakadaro isabva kutiinajobheki ngosi chaiyo ine mhepo ukafira benzi minyama yakazara chaiko ukafira benzi chii chakadaro hanzi muri kurasikirwa vari kurasikirwa vadana hose reblack kana reblue black or blue hose ndo zvinoita zvandiri kukuudza izvo munotsvaga hose reblack or reblue kana vaya futi vari padhuze nejinja vaya jinja munoiti chii tsangamidzi here handizivi kuti munoti jinja here kana munoikachakacha futi moisa imomo mustoni moyo handida hangu kuzova monditi Dumebhi zvawakatiitira zviya gori riya takazoita vana indangokuti ndikuudzeiwa hangu idziyo etiyo risk yamheno pachirungu munoti kudi ndakuudzai ndozvandoda kuti muite black kumberi zvisingaiti moita izvozvo zvandakuudzai mopinda mubedroom nasi baba havatupi kune kawedhaka unochitamba nababa uchiziva hako kuti une pena yawavasetera nhasi uchiziva kuti aiwa chakubata zvakanaka mubedroom mwana wamai ndoda kubata havatupi baba wovadhishira bho zvakanaka navo mubedroom kachimbofadza baba ka1 chero zvavo vachiinda kuna naDumebhi asi imbovaoneziva 1 rekumbovafadzawo isusu vekuzhe uko tagara hatidiwi imi ndimi varidzi vevarume igara ungoziva isi tiri pakungovabvisa zvedu mastress wongoya kuti nyebera kunze uku kuti zviri kupi mai vekumba kwangu vakazodai atosiya handinyebera indotofungidzira ndodiwa kodai ndichidiwa kadai ndichigara naye tee tisingadiwi ipo paya saka tikutoudzawo imi muri mumba munodiwa kuti zvanhasi chimbovafadzai kune kakawedha kari kunaka kudai aka kawedha kari kungotonhorera kanongoitawo kuti munhu ungonzwawo kuti so mubva baba wobva wangokuwanawo nhasi kunhasi mhini kuri bho zvekuti ndanoona kwaiwese hako vhix woya zvako vakaneta wochidii wajambira ka wotovabata-bata ka unotovajambira wotovabata-bata murume anotongotangiwa asi imimi ndimunomirira kutanga kababa ungonzi everyday ndiwongotangiwa baba utongoisa roko kwauri everyday umwe musi itawo hure mubedroom mako itawo bishu saDumebhi mubedroom mako ngavakuwane zvakatokwidza wototi zvamai ava nhasi zvinenge zvakatokwidza chaiko wotovatanga wotovhunza kuti komazvizivire izvozvo wotongotaura kuti zvinongotaurwa mumafacebook umu zvangozara tei tichingoteerera wakutoekta chaiko vakomana ini ndoda kuudza ini ndozvokungoti dai baba nhingi vangu vaya vakandiita medzi dzavo dziyadzi dai vakandiita medzi dzavo iko zvinondiriginda goria namai vangu dai hakuna kwandaimboinda ndingadai ndinavo tiri tose nemvura mose nakatsandi handina kwandaimboinda ndingadai tiri tose izvozvi sekuti nditoziva kuti nhasi timu yangu natimu yababa iri kutamba bhora kana iri Chelsea yavanofarira endakatopfeka zvangu chishoti changu chakatodambuka pakati ndisina kana bhurugwa mukati ndakatogara beya iyo vari kusofa kusaiduko ine ndiri kusaiduko ndakaita opposite ndakatarisana navo ndakavhura zvangu mumakumbo senge ndisiri kuziva kuti rakadambuka timu ichinogowesa indi kutogowesawo nekuvhura makumbo vachiona vana vanodzingwa kuinda kure hanzi Dumebhi udza vanhu vachaita zvisizvo amene zvavo indiri kutaura zvirizvo ndavaudza inga 1 ndati tererai musatsve ndikuudzei chaizvo zvandinoda kuti muite Vaseline
nevix. Nokore vix yako woisa pakagungu. Nokore veseline yako woisa pakagungu. Wokwiza woisa pasipetsoka. Wopfeka masocks. Materera ere ipapo. Then wotora vix iri yoga. Woisa pakachira. Vix iri yoga. Woisa pakachira. Woisa kunasingeni uko. Muri kuzvinzwa here. Woisa kunasingeni kuno uko. Wageza kwete kungondonyera usina kugeza. Memda kuti zvizobika petrol here. Zvinobika chiiko kuko. Wageza woisa ikoko. Ani maona. Then wadaro wakamirira kuti baba vari kuuya. Wenda hako kuma takshop kuyemakula uko akati kubaya baya vanhu akati kuzara. Unosvitengera hako mahozi ako. Watenga mbeno watenga mahozi ako pamwe watenga 4. Ati watenga matatu. Wesa mukabhodhoro kako ke stone. Stone. Ndio ndoda kuti mutenge. Stone. Stone. Ndio ndoda kuti mutenge mazvinzwe. Wotenga stone yako. Woisa mahozi ako imomo mu stone. Waisa anziko wakutaura zveodhi zvekumasure. Alright. Waisa hanzi kuudza mwana wopesera rega nditonyatso kukuudzai munyatsonzwisisa. Waisa stone yako yo kana vanoda kuwedzera netsangamidzi vaya moisa tsangamidzi mukachakacha moisa mukati mestone mostone mukachakacha momwa. Bhodhi yako inobva yaita kuti udziye ipapo hozi inoita kuti mumiri wako utodziya. Ende vix iyo iyayo inodhonza futi mafeelings kune vaya vasinganyanyi kufarira bonde. Unenge wakungonzwa kunge wakuda so mafeelings so achingoya. Anoona kwete chinoita kuti vana mai vasafarire bonde. Chinoita kuti vana mai hani munoziva here kuti chinoita kuti vana mai vasafarire bonde. Zvinhu zvakango chii chinoita kuti vana mai vasafarire lula kana kuti tlofu. Hani munongoziva kuti murume nemukadzi kana majairana magarisanawo mumba nguva yakarebawo mune makutoonana vamwe mune makutoonana senge sevatevedzani kana hanzvadzi nehanzvadzi bonde mafeelings anoita achipera munenge manyanya hazvisiri zvere zvizuba. Haiwa ndikuda kutsembura chokwadi handisi pakamera sinangotaura ndiri kuseri handiti pana nababa here apa vangani pane 232 so far. Chinoita kuti mumba bonde ripere ndechekudai handitika vana baba ava unoona vane pavanosvika pakuchinja mumba andiona vanosvika pakuchinja zvakanga vachimboita kudhara kana vagarana nevakadzi pane kakuchinja kunoitika so kakuda ndiko kakujaira kacho karutaura kuti kudyanisi ndikuti anenge akudherera andiona 2 handiti kune vamwe varume kuti zving'ange hazviburitsi kana sendi bonde ringanakizere mba musina kana chingwa charei kunetsa baba vayatorera mwana chingwa chinganakidza here bonde mai vasina kudya chingwa harinakidzi bonde handikuona baba anoye vakadhakwa handiti vakoshesa doro darika mukadzi saka unoti bonde richo ringaitike here semba mai vanoluza interest and appetite because instead yokuti vadeka vanopesa kuti tina ruvengo kuti wakunditambudza wakundishungurudza hautengi chikafu hautengi chinhu haudii kuniseredzera but uri wakadai saka mumba rudo runosvika pakuti runotosvika pakuti utenga kudzikira uchitsikira vakadzi vanoludza interest ambisira sikazani kana kukunzva unoona kukunzva nechidhakwa ndiani ana kukunzva nemunhu anenge achinwa fodhla mumuromo mutiyani hurumende wako here SIS MELLY aiwa ngasiyamutorawo adzoka kakubvawo mugezi mwana mudiki ati kugesa vana woti kugesa zirume hurumende wako regai varume vafare vamwe doro. Chimwe futi chinokonzeresa manhikirikini kusada mafamily planning edu aya atinomwa ya majadhera emozeri atisi kuti vasamwe doro mafamily planning inoita kuti ikikiri feeling ritize but kazhinji kachona atika mumba mukangoshayiwa mufaro chete bonde rinotiza mukashayiwa lula chelete mukashayiwa chichimela sexy mari kwai mukashayiwa mari zvinopindirana
zvinotoita sei baba iwe utoziva kuti baba havatori namari onyewo oramba aiwa kana vasina mari zvokuti havana vari panguva yekuti nekuti mari vanotande kudai so mari vanayo but havasi exactly havaburitsi ivo vari kungofamba vari kuya vachidhakwa but mukadzi vanenge vachiva vakadhakwa asi mukadzi ungu asina pekutangira ndo mari andinotaura iyoyo mari vanayo asi vava kuti nemukadzi handini asi vanenge vakaviga vakasevhera doro asi mukadzi asina chikafu mumba nevana andikuona ndopanotangira kuti mukadzi pasvike pakutoti even kuzosvika pakuti ndakutsvakwawo nekuti mari yacho nekundifadzawo nenyaya yekuti varume vacho ndovanotanga ozoti kwaibonde nenyaya imwe inoita kuti vakadzi varuze bonde mumba inyaya yekuti murume haasi romantic andi anenge achidangoti kurira purigwa ndikwire just like that haasi romantic haasi kuti mukadzi anotambiwa naye atoona anongosvika kadhakwa nekuti iye abva kuchakamira kudai odangosvika achingodai zvimubve andi mukadzi ari sober 100% andi akamirira baba fa utamba nemukadzi wavo hapana nguva yaizvozvo saka angada izvozvo ndiani bandiringaba zvosvika ano mukadzi osvika pakuti nachadi mazvihwa vana baba hanzi mwai muchiita kushoma inzi mwai muchiita kushoma moitawo muchidzoka muchiyeukawo kudzoka kumba nenguva munenge achipinda mbana 2 am anopinda mbana 2 am uri kunzwa mukadzi angu ramirawo kuti murume kana akadhakwa kudai mukadzi anoita pate murume anobvisirwa ruoko rutogwa chirashwa uku andiwana kana iye akuda iye ndopoti sex yacho zvoti iye murume tiyakungodza anofanwa kuita paanoda mukadzi akatoisa ruoko kudai nekuti iye asi kuda murume aiwa ndakadhakwa ndakaneta mukadzi akazodaiwo ndakaneta inoita nyaya aiwa kabalance probably and let's balance the equation aiwaka varume mazvihwa here varume mazvihwa here hanzi musangoti kana mauya kwedu kuwawa uku 2 o'clock uri kupinda mumba chikurumizvaomwemuka renganova kutombohura kwaDumebhi rahura kwaDumebhi roraya richine mukadzi kwaidla andiona roraya chida kudzisa mukadzi kuti chidla pakadaro anenge ageza kupi muzvimukoto mamunopindawo mune saka mukadzi afa kumukana 2 o'clock achinopa murume mvura kuti ageze come on ndisa wakadzi tizoramba kazozoramba ipapo kamunomupawo mvura aiwa natu imi chiregai kuzvitarisa kuti baba vabva kwaDumebhi kana aiwa but time takes yakakosha time yakakosha mafeelings anodzorwa nemurume akambotiswa nemurume anofanwa kubatsira mukadzi wakudzora mafeelings wayo simple kana feeling rakatiza mumba feeling ratisa nei murume pane zvawakaita hakuna mukadzi anongokati kwai feeling rako rakatiza iwa murume takuti feeling rako rizok hanzi vanaDumebhi vanonodza musi kuvaziza tinonodza yedu kaine ichida kusadi kwangu ine idamula kutaura chokwadi kusaidi kwedu isina ndabasa kana nemunhu anonzi murume wenyu handitomudi ikangopera chete ndakutomudzinga ichirimo muhomwe ndichiidongwerera ndichiiona kuti irimo hakuna kwaanoenda ichingopera ndoti hantimuri manje hantimuri anenge achiitwa zvokuva asi iwowe paanenge auya nemari atambira nemusefuraite mukadzi kuti hapana kwamunoenda andi anotosiya arova mukadzi kubika mukadzi kuti unotsvaga kuno kwaunoenda ndiwaishandura mari yachona asi Dumebhi akamuzati hapana kwaunoenda achidongorera mari iyoyo anoti orit Dumebhi kuenda orit saka woda kuti munhu pakadaro aite firingi yekuita sei kavabate momboitawo mabishi mudzimba dzenyu itaiwo mabishi mudzimba dzenyu kupfeka zvibhurugwa zvidiki zvimabhamushoti izvi kuita mabhini unozati kana munhu riri bora ngoma chero kapfeka bhamushoti iroro kana munhu riri bora ngoma nhasi ndakamirira vakadzi kana riri bora ngoma rinenge richingori bora ngoma kapfeka bhamushotika chero kapfeka bhamushotika harina hana zvanenge achitombori kosi pfungwa dzake dzinenge dzakazara chifambo anona hanzi kusaita romensi ongouya oti apo imagine apa rinenge rakadhakwa richifemera mazidoro saka imimi muchida kungoti murume ndiye ongokuita romensi imiwo vakadzi ona zimundu rinenge rakadhakwa vakadzi kanotanga kubata varume vacho nati zimundu rinenge rakadhakwa rototanga kuridza ngononi ndinokuudza rototanga kuridza varume ndivakadzi taurawo ndikunyenda here vane varume anomandoro aiwa vakadzi ndinozoti vakadzi vazhinji hamugoni kutanga varume venyu mudzimba wamo tangai varume venyu varume ndivo vanotokutangai unoona umwe maijoni vari zipijama iroro riri mumachira akanzi ndeye kuvata nawo here mapijama zitaiti iro rakasvikawo mumachira umo ndezvekuvata nazvo here
unomboti pesa uchienda kutoilet vata uri kunun'unu machira murume angonzwa kungofila pane reason yekuti vachipfeka sitaiti iroro havangotange nopfeka sitaiti vana vese vanga vakaitwa mukati mesitaiti here vana vakaitwa mukati mesitaiti here pane reason yekuti munhu apfeke taiti mai vanaro baba vangatadzidzewo kupera chido kana varume vasingauyi vakadzi mutenge vasishoti chemumoteresi shoti rejini vaenda havo kwadhumebi voona vaenda zvavo kwadhumebi voona dhumebi kubhekina faso kwakatsvedzerera kwakazogwa futa skini manyama kwakatsvukirira dhumebi akwira zvake pamubhedha aringa ari bunyunyunyunyu akatsinitira pasi achicheukira nesaidhi achinyatsoona kuti uri kundiona here kuti ndakashama uyaka ndingadii zvangu nechimekitira kandaona mari kwai muri kuzvitadzawo nei kotaro tikuda kamari kazviiteiwo nemi hamusi kuida here varume venyuigara musingaburisi mari zimunhu iroro inobuda romenzi inobuda ukaita noizi murume haambogari pane noizi murume anoda kungo mukagara pane munhu anongofamba kusara chikoti noizi hakuna zvakadaro vakadzira chipopota panenge pane zvinenge zvaitika pane zvinenge zvaitika kune munhu anongopenga nongofamba chitinda kungopopota pasina zvirimo varume they provoke vakadzi vakataura manje musi unoshama mukadzi muromoka mukadzi anoburisa pfuti manje muromo make murume ubva atanga kuti mukadzi wanga anotaurisa but ndianenge atotanga mukadzi kana waudhura anodhura grenade chairo ike47 inenge yobuda omwe yakaipa izvi umwe mukadzi akaguma kudanawo murume wake nesweet voice kumbodanawo murume nesweet voice unomutanga asipere maybe ndokuda kunyengiwa nenguva guys murume haana mugoni kunyangomugonera zvakaliba kuenda kwadhumebi ikoko ana hazviyengo anouya kandi guys izvezvi mwana kana sweet voice akaguma muchangoroora ana kunzi dedi kana switi izvo zvinenge baba John ivo dedi vacho vanomboti kuna medemere vanomboti kuna medemere ivo dedi vacho baba vacho vanomboti kuna medemere kana kuti baby vanozvita here wai vachida ngonzivo baby nemadzimai vasingakwanisi kuti baby murume anenge ada kutozvizama but anenge aonawo achida kuzama chika afanguzama vakutongoita zama chii iwasaurati vakadzi nevatoza uvazivi vana bhangu ava iwe hauvazivi vana kiribeti iwe haiwo hanzi haazvigarise murume zveskini dhume kune anegaro panonekwa mutoko ukasiriri kusiyiwa kune vana skini manyama mai mwana inodonha mvura asi vari kusiyiwa handi maona guys so murume ndewako mumba umu baba vanotenge kwete brasha yekuti akutofosedzegwa murume kuitoti kweshai mazino kweshai angada kugara nemurume asakwesha mazino ndiani anda kuti makwesha mazino yako yagonokwesha mazino ake anda kukwesha mazino nani iye ngakweshe mazino ake ega wotota kumanikidzwa anda kudzigwa nani kuti kwesha mazino mume wototi ndipo kisa anoda kukisa munhu anenge asina kwesha mazino ndiani murume wako ndiani anoda kukisa munhu asina kwesha mazino murume wako manje auyi ndiani anoda kwesha mazino munhu asina kwesha mazino anoda kukisana anoda kukisana gaenda nokisana dhumebi vasingasvitsvagi vari kuda mari asi dhumebi kutaura yako wakarerekera saidhi rako rana bisho ayo ndakarerekera kune mimose ndakarerekera kune mimose koi ndingati kudi koi mungade kuti ndirerekere kusaidhi kwenyu sei ndakarerekerawo kana vabiya vangu vari pano haizvi nemiwo chibvayo kamatorowo manotsi ipapa anoshanda hanzi nesiwo zvibagwe tinotodiwa kana neni ndiri chibage ufunge tinotodiwa takadaro ukangogona chete kuita zvinongodiwa nemurume wako hani maona ko iye anogona here kuita zvinodiwa nemukadzi wake anenge achida kuzviita iyo ruda ngosikirira one side wakamirira maashawo ndakamirira madiozeti ndakamirira varume daughters of Zion ndiwa ndakamiririra daughters of Zion akakumirirai iyo varume vari kuita nezvei vari kumboitawo zvinodiwa nevakadzi because imarriage kai inofanwa kusangana pakati ndiani akangoti kwa marriage chingopinda chingonodzvanyirirwa chingononzi iwewe indapasi ndezvamubiyani enda zvokunzanzi kwai indapasi of course kunonzi ndapasi pemurume kana kwanzi ndapasi pemurume hakuna kunzi chindapasi zvokuti murume akutsike musoro aiwa indapasi pekuti uzvininipise asi muchiwisana asi najuliet indinoti vanhu rambai muchidanana nemazita enyu kwete zvekuti vana baba nhingi kana kuti mai nhingi kwai zvakambobva nepi rambai muchingopedzana John Mary yenyu yamakaroorana muchidaidzana nayo ndo zvimwe zvanaye chitaura izvi kuti mi vakadzi ndimi futi manje rimwe rekuzimbabwe uko kwedu kuma-african men ukatoriti John inobva rakudza ti saka ruda ndijairira ndikurijairira kauko
kundirira kwa hatina vanaini unowaza masi African men nekusabona waziva aiwa imi vakadzi kundijairira kako unoti John iwewe aundizivi kunonzi baba Mary undi John iwewe kundijairira kako ndezera newe rakutokutuka kana rakutorohwa mukadzi. Munoziva kuti chii SIS MELLY murume wako uyu ukada kukanyanya kuita like unomukoshesa chaizvo iye anondikoshesawo here hazvitengi kuti ndine munhu wangu usanyanya kuradzira kuti une kashungu kakanyanya kana kakuperera kamunobva mazoda kuita kuti vanzi ndine hunhu ungokuita sei imbomuratidzawo kuti newo unotengereka nemaona rudo ndimi vanhu vaviri udorova kwanemi vanhu vaviri hani maona tinokupa zvinogozochinja sei 50% sara ndakabatirira ndakagadzirira heartbreak because inogona ngoya 50 I'll give you 50 it's mine andika I've kept it in case the heartbreak blanket mune muchibhuwa nekunhuwa yekera yose chido chinopera chinhuwa unotomugezisa ndiwe murume wani otodirira baba mvura baba vanodirirwa mvura murume anoendiwa naye unonzi anoiti gesi uri nyatsoziva kuti murume wako ari kunhuwa ande baba mwana tinogesa mapinda mumagesi watsondokota pacho pari kunhuwa pacho ngaatosvika agesi ini kana achitouya kwangu kwaDumebhi kunotomuti yogesi musafungidzire kuti rudo hakuzi rudo zvokuti haikwa yogesi nezvokunyeba mumbo wagesi kuti michero mumukoto munongopinda chero pasi pemusoro mugoronga mukoto kubasa kwedu tinopinda asi kana ndazowanawo chiusiku chandinenge ndawana SIS MELLY musafungidzire kuti rudo kana kuti kudii vana mashau vanenge vachitozvezera usiku paunosvika kumba na3 usiku pasvika na3 anobvuma yamba drama hapana here nekuba kwangu hamusi here palive apa mumotinyepa handisi kunyepa nekuba kwangu hamusi palive here masvika na3 o'clock chidhakwa chakatodhakwa kuchigeza mvura ndondotigeza pinda ugezi chikopinda chabhadhara chinotoshedza rinopinda machirani kutogeza SIS MELLY yuwi hamusi kuvaziva mabhisho angu panapa mabhisho ane moyo utsinya anenge achitosevha kuti mumachirani achipinda chinhuwa doro kudaro ogopinda netsvinaotofungidzira kuti wabva nekupongwa asina kuonata nechinongo asina kuonata ari kunhuwa pandabva nayeachida mari ndoamba ndomugezisa kugeza ndaramba kuti anogeza na3 anogeza aiwa kamusarambeka regai ndikuudzei inini ndinozviziva vanogeza ava ndakutosvika isi kuRustenburg zvinoita futi Juliet kwanzi chingoitai kuti mhofu shumba oro shoko udanawo murume wako nemutupo kuti wo zvingoitawo kadhati so kwete kungoti ungoti baba John baba Nhingi zvagoita sei izvozvo isusu mombozo yambona yakapera anomoziva kuti inini pachibasa changu chaipo ndakamira ipo paya munhu anongona kutodzoka kuzonditengera kuti ndamuti bebi ani zvaasingadani kumba ikoko varume vanenge vachitozvishuva mudzimba umu muchivanyima kuvaitira varume itirai varume venyu mabhinda uko mudzimba umu moda kuti vaiti gwenani sauda kutosiya tanoita navo garagara toyeuchidzana garagara toyeuchidzana hanzi mabhishu can do everything ndivaudze hamurizivi bhisho rinoita SIS MELLY ndototendera kuti because simba rebhisho riri pamari simba rebhisho riri pamari but ndoti zvokuti murume anobvuma abhadhira mari yake kunzi na3 o'clock inanogeza iye akatodhakwa agoto inema izvozvo ndaramba hanzi murume wacho ngatogora kuti chitupu aiwa isedi mabhisho varume venyu hatitori varume venyu vanouya kwatiri isu vachinyepa kungonyepa kwatiri togwi anoendatinoti tine mentality ipi yekuti munhu atogwa tinoblema navakadzi kose tisingablemi nunzva murume aenda akaenda kune mukadzi akanoti wendokuda yaizata nemukadzi asi mukadzi wekumba wai tichiti munhu anotorwa munhu atorwi chinotorwa ilicense nepassport murume haatorwi murume anototi uchiputa achizata kutosiya mukadzi wake achinyepera mukadzi wake mumba achitonyepa kuti tichamboenda kunoona bhuru wangu achienda kunonyenga munhu achinonyepera munhu iye mosvora mwoyo abiya wenyu handizvoba anouya ega murume benzi ndiro varume vanouya vega plus futi sometimes varume vacho haisiwo mhosva yavo munombozviziva here kuti murume isusu mabhisho murume achingozvifambira wega murodhu ndogona kutongomekitira murume
otongokaruka azviita zvinhu zvanga anenge agara ari lusi handi maonawo anenge agara ari lusi murume anenge agara riri bhisho bushu kwai bhisho anenge agara ritori bhishu murume anenge agara ari bhishu hanzi aiwa bebi wasiyana nazvo hazvina kwai hazvina finally zvechibhishu izvi bhishu hazvina hanzi vakadzi vazhinji tinoda kudaidza kuti baba anhingi hanzi zokuti unzi une hunhu asi inini baba vanoda mari chero murume akaya achisura zvakaita sei achivasurira kana ndosaka muchona machinzi vhura munoto ndikusurire chaanodai mari anosurigwa uyu akadzimedza chisuri ichocho akachimedza but is true andinodai mari guys ndikunyepa maure mirai maashawa mangana munhu zachinzanziva kulisa matuzvi achitodla tuzvi kula tuzvi achitoziva ndikutodla tuzvi panapa vangana munoziva ivini kunzi sumuka mari yangu am giving you 1000 rangu iri rapa ini handisi dorora neweni ini ndangokusurira mumuromo uchimedza ichikusura uchimedza unozudla iwe kana chokwadi inango mari ndoida hangu asi ipapo haipapo handiti ini mari ndoida zvekutodaro asi baba handiti plus kuti ngesati yaflashiwapo mari yacho ngesati yaburisiwa ikaisiwapo dei maidzo iburisiwe isiwapo mari iyoyo hanzi nambuya mulambo manje isu zvinotowachirwa kusukirwa zvose everything nani nambuya mulambo kusikwa nani nemurume aiwa zvakanaka chose mbuya mulambo zvakanaka chose makorokoto kwamuri asi mabhushu akawanda manikiki mabhushu akawanda anoitwa chero yese anotoitwa yose anotoitwa yose kune umwe vasinga kune imwe pakapa dhayariza padhumebhi kuti harasati vavepo iwe pane rumwe bhushu rakambouya rikataura kuti maiziva guys nyaya yebhushi rare kuti ranzi ndaitsikwa negogo munhu akuti anenge achita zvaanenge aita nemari yake imari yake kai yabhadhara achiti kwanzi usiku wese handina kudi takatogwa kwai hameno yangu kwavakatogwa kwai taingodzi usiku wese taingotsikwa nebhutsu kudai kusvikira mari yake yapera hana zvakavaita aingovatsikwa nebhutsu pamwe tikanzi kwazvo kwai ndainzi ndirovei usiku wese zvinoitika kune vamwe saka ndizvo ndiri kutaura unogona kuti watogwa hako nemunhu anoita zvemadrugs uya guys haisi nyaya yemadrugs ite sei kuti ite so kuti zvidaisokwai amene sitarakotagwa mulife kwai inoichi kwai makati zvinoizvi kwaimbaya kwai zvinoikwai ameno sitara zvakatagwa mukombedzo kenu asi pane sitara kabuda Dumebhi ndilili endliwayo mumusi uyu hanzi Dumebhi ndinoda kukuendesa kuno saina kuti chibhishu wasiya as from today no mubhishu how much do you get paid kumabhishu ndiri kutofara nekundisiisa kwamuri kuita iyo chibhishu ndatonzi ndisiya hamuzi kuziva here kuti nhasi ndiri kutofara rambai makadaro so ndiri kutofara vanouya vachiti Dumebhi asi handina mboramba kusiya ndatovaritaedha munda kutosana kudzidzira kutengesa kuti ndiri kutengesawo maspendi magistri nemashawu mabhishu muzvizive kuti ndozvandichatanga nazvo as a beautiful lady. So imimi vakadzi musawanza kuteerera zvotogwana SIS MELLY musazviteerera kutokuudzai nehangu retired bishu manje wakadzi SIS MELLY is the real deal manje SIS MELLY is the real deal utina ndiwaza chokwadi hamba wanziri pane pamba kuti nditaura nyaya dzako nitowagwadziwa vidi mukadzi achikudza nyaya yako nitodonti muningi wangu ari kuita kushungurudzwa nesimurumeri muudza chokwadini ndichamwari baba vanobe mafoni pabasa pedu vanda kuti tushugwadi chidumbu icho chivaite mushi watisecha vanoba zvisingaiti ndo vanotora kando masini acho ipapa pabasa pedu toro kwake ina handati pabasa pedu pabasa pevabi yangu indaritired indaritired imi ndikuhwei muchitaura muchiti Dumebhi achawo mundiwe muone handidi kuzviwa futi nomo kudana nezita iroro handikuhwei muchitaura zvisizvo
iko zvinondida vachingotengesa everyday vasare vasina maspem tionotonoita sei maspem ariko panotori nevamwana kutotenga so vachitonotengesa vanenge vachida kutoromba zvavo vanotsvagawo kunoita varume vakatogowo seapetengesa vachinotengesa vachitoremesa apere atogowosi vanenge vachinanhureko toana SIS MELLY hanzi navhi ndoda kutombokuhayai kunoku kune munhu andinetsa upi hanzi kupi nai ukaona mari touya tizomushandira hanzi kupi tinoya kuzomushandira zviri straight forward hanzi kupi vanouya vachimanyavanisana bhushu mama ndinoenda kutengesa mablanketi angu aya nemakapeta aya nemanhiriki ndatova retired ndikuti ndorifarira basa rangu randiri kudai rinyuwani izvi ndimbosiya zvekubhishura izvi hazvekubhisha zvina dhiri kubhishura kuna kana dhiri zvachose kana dhiri kozi uri kupedzwa juice everyday uchipedzwa muviri wako hanzi retired bishu good girl ndiri retired usvika pakupera juice ne mwana uchingojokonywa everyday nevanhu vasingazivi akana unosvika pakupera juice uchijokonywa nevanhu vanenge vasingazinenge dhimoni rina SIS MELLY isomwita moni kuti tatohila so hamusi kufarira here asi nema madharisi moda kuti ndirambe ndiri kuchibhishu here ndisikuona saka muda ndisiye ndototaura ndikusiya kumba kuna chibhishu nasi ndakumba kutonhora hakuna pishu ukuenda kumba straight away madharisi ati ndisiye chibhishu rakati Dumebhi wedu toda kumuvhurira nhingirikini asvike kumba anyore zvaanoda ndosvika ndonyora zvandoda kuti ndiitirwe nadofo ronyika ndonyora pasi dofo renyika zvakaoma onaradoezita rakura kudai dofo renyika ndonyora pasi list yangu ndonohodha ndoenda naSIS MELLY ndonohodha ndotanga zvangu kudii hanzi kugulowa kwose kopera uku kana ukasiya chibhishu kunotowedzera mheni kuda vari kurinovheta vasi kurinovheta vari kurinovheta mushopu mauno kwakugulowa kwose kopera hakopera nchibhushu hakopera aiwa kwai ukasiya chibhishu ona you can live a very good life uri single uchita mari yako usina munhu anokunetsa pasaidi uchidini and you have your one boyfriend yako ine ishu zati ndine munhu wangu kumba uchita ukabva wakaneta uchibva kunotengesa andoona uchitaura language yekutengesa language yemari hauna nguva yekusira uchikumbira munhu kuti language yekuti hande bhebhi ndipe mari kozo nyama dzako dzinenge dzakatoneta ndichitengesa zvangu unosvika kumba uchitosvika kumba uchitomhanyira kunobika ndakutonobika chipedza kubika ndadotorara ndageza ndirari mafuta angu aya ndaitenga kuzviglowa yanenge ari kuzviglowa ndakazvirarira zvangu ndiri mumba mangu ndakazvizororera wakazora mafuta kumba mako masaja skili yangu ichimwirira mwiri ndotadza nei ndisingabatwi nevarume vakawa ibika madharisi kai means unotoglowa darika apa kufesa nechokupa kwano munhu wese sausitoglowa imika madharisi ka musade kundifurira ndirambe ndiripo pachibasa mamuoni kuti ndaitirawo kuti ndisiye zvakanaka ema kuda kuti ndirambe ndirimo handichazvidiwe sarai moga kana muri muda kuita izvozvo sarai moga Dumebhi wangu warova ndamborova here ndiripo ini handirovi zvekutodaro wanga wambozviona here kuti ndakutosvika kumba kwangu guys foni from bokisi ndandajaira dzekuvabira varume venyu kushindaunzosera ukavarume wakabira foni dzavo wadzosera kuti kudii ndakandaba foni saka ndakazoondawana yangu chitora ifoni dzenyu ndambokwereta aiwa indawana foni chaivo asi vaiva ndakabira but mukangoona zvekutamba ndikangoonao ndichifamba kudai ndiri kuzhe kumateresi kokwandida kubhishura ndingobhishura mungazivi aiwa ndiri kusiya kana hanzi watengerwa nani ndatengerwa nakamuchacha vekuchando naenji infact akatouya nefoni yangu yaanga anditengera ndobva azoenda hakewo kuZimbabwe akanotoregwawo naakatora so nhasi ndobva atonditengera hake mushopu
akatondiudza paya ndichiri kuDurban akati Dumebhi uri kuda chindi kuvigireni ngati ndoda foni nani maona saka muone ndabva ndavigirwa mufaro wacho handinawo antombozivi kuti ndewe ezvo malife takungoita 24/7 dzekuba hatichamama nemalife hatichamama nawo kumutengera foni tochomama nemalife aiwa ndosiya Melinda ndosiya hai chibhishu ndosiya aiwa ndosiya ndanzi ndisiye business ndoita hangu business zvakasiyana mari yangu ndechingowana mari yandaiwana kuchibhishu iyoyo ndo mari yandiri kuwana mukutengesa saka ndingatadza nei kusiya ndinosiya ini anenge akazviseva bhodhi yake ndinosiya at least one ndasiyawo ndichiri zviri nani kuchembera kumwe kwamuri kuona uku chibasa icho chichi ndobva ndadzokedzanawo kuita Dumebhi chaiye ane bhodhi yakanaka asi chibasa ichi hachisi gym exercise aiwa pana gym yakadaro pana gym yakadaro gym yekunyoporiwa pana gym yakadaro iko zvino wakufunga kuti business woman makuseni hanzi moyo wangu uri kubvuma kusiya and serious ndakatovaudza wani SIS MELLY handina kutaura here paya ndakataura kugarira pasi ndikati SIS MELLY ndakusiya handichadi ndawana hangu munhu anonditi business zvisineiwo nhasi ndabva ndawanawo munhu anditi Dumebhi I can provide ani maona ndakusiya handimonoona kuti fesi hazvingodi kuti uzosiyawo chibasa ichi yaparara ndine mapanga 77 kumeso vanimoona handina kana vanga saka ndikasiyawo zvichiriwo zvakadai hamuzvioniwo kuti zvinhu zvakangonaka so zvinofadzawo kana vazhinji vanga vachiona apa vanototi Dumebhi chaiye nekuganza kwaaita zvikutovashamisa kuti Dumebhi chaiye vachatoramba vachidzokorodza ndakusiya kwete nepressure ndiri kunyatsosiya zviri kubva pakati pemwoyo wangu chaiyo ndiri kusiya isi pressure ndiri kusiya zviri kubva pakati pemwoyo wangu hanzi someone take me pamapage rambingaris enji right nambingazi napesheze muchokoto uya kupage rakamu kama hana page kamu hana page kamu is just a very silent nasanga achitofarisa very silent fan very silent fan ari asara egaswaga ega mumudza ati hanzi swaga watsara wega asara ega swaga buriseiwo imi makubaka family baka family buriseiwo swaga hanzi buriseiwo mai madhari tinombojega tinombozama vedu vekujega ai makubaka family we try our level best ndiapa ndi we try our level best but tita kuda kuti mimi makubaka family now make a plan and help your mom your own mother help your own mother mubatsirei asiye zveshua musibatsirei asiye because chokwadi one day achakuvadzwa ende munenge muripo makaokera achienda achidi achakuvadzwa makatarisa kudai muzodemba kuti asi titoripo takatarisa shuwa maigona kumubatsira muna nokuinda tenai squaga guys muna nokuinda tenai zvokutodaro asikana mainda tena zaya muti anotori nebasa ibasa mufunge ibasa maida tena zile kuti vakuinda tena iri ibasa ndini guys indasvika zvangu pakwangu ukutonhora izvo zvindosvika ndozviisira kavhiksi kangu kachichi kangu kavhiksi unogoisa una baba vaiko ndinongogara ndiri on set on point kwande boyfriend kwata boyfriend resisme asi handinai nde boyfriend ini ndatosvika ini guys musare zvakanaka muve neziva rakanaka tatosvika pagedhi ndikuda kuona paunogara ndogara apa pamba panogara nani maona ndogara ipapa itirai mai venyu vakabaka mumbo vavhurireiwo guys vavhurireiwo vachavhurika pamukuku andigari mumukuku vavhurireiwo guys mai venyu vatenge ningirikiri vatenge anzi kuda nemurume wako nemurume wako uchiburuka mukuku andigari chakusitere mari pise mwana wangu ndikutora changu chikava ndimoonewo guys nasi ndakapfeka fringe guys mambondoonawo here ndakapfeka fringe ndakapfeka fringe guys awa changu ndochikurema changu chine box rematishi mukati ndakapfeka fringe guys mukuionawo here guys inondifita here kana kuti haisi ndimo mutaura chokwadi kaimi
imonduza shuwa. Andigari kamukuku guys, ndotogara pamba pakanaka chaipo. No mukuku guys. Indasvika. Usane bho. Atora chamusisime musazokunda mujima chenu. Bho. Ukubata sandi. Watisara di sandi. Sandi. Sandi ndombo wachi kutora kati mwenda uchechi. Mwenda uchechi ne sandi. Ndakada muchaga dress rekuchechi. Ayo madress nawo, madress nawo. Kubaenda kutora ti mwenda kuchechi. Sandi. Yatosimbisa kusiya chi ashawo. Mwemotitora. So guys, bye bye. Ndaenda Dumebhi akuenda. Ndaenda ini. Saka tokona ndisheta my life. Ndakazita mutandiona. Kana waita una tuza to share life. Kuti idi kuti Dumebhi. Watoenda. Zva Dumebhi so. Leonard azodini. Leonard aenda kumba. Tamutaende kumba papa ndanga wana mari. Tampa marika. Tikati uchagodei pana pachinda kumba. Saka waenda kumba Leonard. Wasara waenda kumba. But guys, on a serious note, it's true. Guys. Panaswaga guys, tichinangwa chisi chekubatsirana here guys. Simudzirana kubatsirana. Tichinangwa, right? Which makes a face big, munofitwa ne Afro-Nikanti. Oh, saka chachindi fit naika. Ndachiseka vakusurira. Ndivana nishwe. Ndivana nishwe vasurira. Thank you, Sicilian masters. Thank you. The machingo kanda shashika pa 1000 masters. Mungo 1000 ka 1.4. Ongo shika 1000 ka 1.4. Anmona. Dear Nanish, my kubaka family basra help Swaga guys. Please, on a serious note, help him. Achisona kids one day. It's very dangerous. Monati we used to do never do to maybe Mira and Swaga. Once we have tried Panaswaga, but he likes touch line we are. Guys, kuna mnakati ndofarira touchline. Munoziva kuti izvo zvikuru kutsongera zvakaita sei guys. Do you know how cold it is? Kukutsongera zvekutodaro. Munhu achitoti ndikutobuda kutofarira kuenda touchline. I doubt. Lilian aiwa pachedu pick up one love pachedu ndozvatinoita one. That's what we do. Kakawandisa tinotodaro auzvioni takachidaro isu tatinoita teti story nazvino kuti nendinaine story ipo paya ndeti story lazvatodaro ipo paya, but sometimes spirit kangokubata utongolidwa kuti apa paidai zvinoya zvega kuona zvazvaita ipepa yemangoona zvazvaita pane munhu but ndazomboti but mwari so zvazvinoita so zvimwe zvona hazvinyaso kuzobuda mushe. Mukuremember kuti guys pane munhu akumbira 380 kuti waende kumbira ndibatira ku 380 ndikataura kuti chido ndinacho but handina kupushwa. I was never pushed. Chokwadi chakanaka handina kupushwa ameno handina kupushiwa. But when that kid pango appear akataura nyaka something just pushed me kuti you know what, I don't have it. Probably was the last money that I had, but mupi probably it was the last month that I had, but ndatopushwa zvangu ndezvokunzvera mweya mupe ndabva ndatongomupa ipapo just like that and ndatokangama nezvazvo animaona ndichaibvisa syringe chaibvisa saka zvinonda ichitiwo zvividwe kufurinji ameno zvimafrinji izvi so anobatsirwa every day, even vanomubatsira they've tried, but dai mambobatsira inyu Nicholas, that one works hard. Shame Lisa ndingati kudiko Lisa Stwanda as much as right, let me put it this way, don't zvinozobuda zvamisikotwa nedzimwe nzira isiriyo. Munozati comment section munofarira kugwisanisa vanhu ngoti edisa atizopindi zvisina basa plus vanava munoona zvinoitika nezvekudai anomaona. We can't just go to each and every so upcoming social achiti takuzokubatsira handitika kuti udai pane ma upcoming yakatowanda zvokudaro akawandisa